Hungry next man, but still you can't try this the gargan. And in a one question, ukadena uno jamba kudarika Jordan daga. Ukutemba na policeman, mukati wake adena sakabata Osman. Chakaputika kunge popcorn, dosa kavari kusora kunge kemfaluo shana. Track the meditation, ukurwara saka track the meditation. Saka zarurwa kunge revelation, kavari no tura kunge elevation dago. Handi jambe kunge PlayStation, andi fambe kunge sauro walipa wheelchair. Manga muchi makaterera, thank you. Dimi muno ndisimisa, God bless you. Muno biri sasa no dem can't kiss you. Nobody can bombo clutch you. Manga muchi makaterera, thank you. From top right, okay. Wakatengesa base kunge venda dai zvako wakatengesa base rembeda. Chimero ichi makaita mega tikava jeka vacha manyonge jeka. Avana maflow kunge swimming pool vari kurota muri dreaming crew muri kuhope muchiti dreaming crew tikufundisa maticha sepa teaching school. We there at last, man. We there at last. Why not see ndinatanga kukumanager? They don't know that. So kuti ndaka posta nyeyo ndaka receive a lot of backlash ngati kumfisa wanga kuti asa kurwa nevanu remasters. No, anofunga kuti ndakangonyuka aziye kuti zvinhu zvakawanda zvakaitika muindustries kuti takatocontribute but tiri mumaiziya. Saka vanhu pavanozona ndichita ndichita vanofunga ndiri mumera vanhu asi vanhu vanondiziya. Ready, me ready. Well, why? My dog, Bolino, the teacher. Hey, Dago, hey. Hungry next man, but still you can't try this the gargan. And in a one question, ukadena uno jamba kudarika Jordan daga. Ukutemba na policeman, mukati wake adena sakabata Osman. Chakaputika kunge popcorn, dosa kavari kusora kunge kemfaluo Pull. No. Hungry next man, but still you can't try this the gargan. Yeah man, can't try this. Yeah, this is what gargan. Nachipindira na sparks. DJ wadzera mawats. Vaikudisa hamusati. Well, hungry next man, but still you can't try this the gargan. And in a one question, ukadena uno jamba kudarika Jordan daga. Ukutemba na policeman, mukati wake adena sakabata Osman. Chakaputika kunge popcorn, dosa kavari kusora kunge kemfaluo shana. Track the meditation, ukurwara saka track the meditation. Saka zarurwa kunge revelation, kavari no tura kunge elevation dago. Handi jambe kunge PlayStation, andi fambe kunge sauro walipa wheelchair. Sauro walipa wheelchair ndiye sauro wakavarisa ngoma lasi dago. Gumbo wari imbe bambu saka kangaringa fatoburitsa best clan. 442 formation, ivo vakutamba do for full formation daga. No daga. I think you should play it twice. Thrice or even more. Yeah. Big up Fantan. Yeah, chill sport records. Chill sport to the fullest. What we do now? How we do it again? Yeah, big up DJ Spax, you don't know. Hey, Dago. Hey. Hungry next man, but still you can't try this the gargan. And in a one question, ukadena uno jamba kudarika Jordan daga. Ukutemba na policeman, mukati wake adena sakabata Osman. Chakaputika kunge popcorn, dosa kavari kusora kunge kemfaluo shana. Track the meditation, ukurwara saka track the medication. Saka zarurwa kunge revelation, kavari no tura kunge elevation. Handi tambe kunge PlayStation, andi fambe kunge sauro walipa wheelchair. Sauro walipa wheelchair ndiye sauro wakavarisa ngoma lasi daga. Gumbo wari imbe bambu osaka kangaringa fatoburitsa best clan. 442 formation, ivo vakutamba do for full formation daga. Ayo daga, me want daga. Yeah, Spax, me want daga. Have a ghost drop, me want daga. Me never daga, so me want daga. Shakuchisa kunge dopi station, diri master Lee, iwe uri masturbation. Give them
some education vakaramba tora futi tiri fire nation dago big man do quotation lion foundation name of construction tova sanganisa kunge conjunction tova dzidzisa kutaura extra liaison dago vakuvila kunge go station auja place no man can case man tiri pamangoma deportation we no leak information hey dago labels taka ready mukoma big day you taka ready Denzel, you take ready? Me never talk, so me want talk dog. 1, 2, 1, 2. And the one king, iwe uri one fool. 1, 2, 1, 2. Ngava siye ma pit bulls are the awful. 1, 2, 1, 2. Pa podcast pana pandipo panema bad crew. 1, 2, 1, 2. All boss, where them know? Manga muchi makaterera, thank you. Dimi muno ndisimisa, God bless you. Muno biriza sando dem can't kiss you. Nobody can. Bombo clutch you. Manga muchiri makaterera, thank you. From top right, okay. This one is for the listeners, you know. Yeah, man, true. Those who are listening and watching. For nobody will see. Dark them, manga muchi makaterera, thank you. Dimi muno ndisimisa, God bless you. Muno birisa sando dem can't kiss you. Daga, nobody can chase you. Konguri next, but still, you can't try this thing. Bombo class. One Kabita, welcome Kabita. Yeah man, me there. Now lipi. Time. For now, guys, I get him better say Timboro and Dandy. Yeah, man. Now listen to this one now. When I just pack this, the Jama Mero, I don't go to a get on the thing is up on the base. But base one thing is someone one. She, I think it's the best. One I know sell up a best. The jazz mano, Hamunu was a pan up on the next mano. What drink and smoke like bad mano. Bombo clutch. We say one munu. Right. And the thing is up a base. Only jazz man. Bombo clutch, yes man. Can I the thing is a base? Yeah. Ukasanga Mero no out is. You know what it is? Dogs. I think it's the best. One I know sell up a best. The jazz mano. Hamunu was a pan up on the next mano. We drink and smoke like bad mano. You go in deep. Wagwano, a necklace, booze and Jordano. A clock simutoka never rebano. Link up the dogs from la. Bombo clad. Yeah. From top my father. Yeah. Mawana yo. Well, why? Ifone mamero ningapinde ningerira hii. Saka tita kuidaira katoliki. Atitengese best. Wana no sell up a best. The jazz mano. Amunu wase pan up on the next mano. We drink and smoke like bad mano. You go in deep. Wagwano, a necklace, booze and Jordano. A clock simutoka nema rebano. I link up the dogs from London. A wagwano, super nice, the big mano. Yardman, chindondo konakatengesa vomtichi. Hoti, wakatengesa base kungevenda daizva kwa wakatengesa base ire mbeda. Chimero ichi makaita mega tikava jega, vacha manyonge jega. Havana maflow, kunge swimming pool. Vari kurota, muri dreaming crew. Muri kuhope mujidi. Bombo clats. From top. Okay. Bad man. Yeah, we start from the second verse right now. Yeah, man, true, no problem. Phone nigga pinda rap. Yeah, man. Takuchuta mamero nya wantoki. Wakatengesa base kungevenda daizva kwa wakatengesa base ire mbeda. Chimero ichi makaita mega tikava jega vacha manyonge jega. Havana maflow kunge swimming pool. Vari kurota muri dreaming crew. Muri kuhope muchiti dreaming crew. Tikufundisa maticha sepa teaching school. Imbwa dzevanu Scooby Doo. Imbwa dzevanu Scooby Doo. Imbwa dzevanu Scooby Doo. Imbwa dzevanu Scooby Doo. I check up on my levels at the straight dog. We work full time, we no play dog. Vano that if kunge stray dog. Vano ita jealousy ka we be a bad. Tinezi moko zino pizza. Yeah. Man. Yeah. Man. Yeah. Roll it one more time.
Big up question. You don't know. And check out my levels. Because we are always waking, dog, you know. Yeah, man. That's why we say, what? Listen, I check up on my levels at the straight dog. I wake full time, we no play dog. I know that if I can get straight dog. I know it's a jealousy, cause we be a bad. Teenage moko zino pisa. Kunge zino phobia, vachitiza. Kungo chambaneni, you get a twister. A Gucci, a yada and chista. Namuka kunge Lazarus. A danger, this thing might be hazardous. Achatoka na Jesus vachamshafa kwa makavotera Barabas makuisa mabana unge Barnabas makuta gano ndimisa hapana nasi andisimuke ndakagara pasi ndakalinga sparks netimu yemakangaras ndine ma-friends nema-followers tine kunuwirira kwete ma-flowers we full of spice kunge yaromati vamwe idry soup yematomati acheka pamalevels ari straight daga work full time we no play daga vanodative kunge straight daga chibozwa uzomanya zeta ma-youth manje munhu wese akakuita next don dada a-flames up madisa kaflada adie daga takarova majana vanoti life is a bitch so we fuck harder amuma streets for kutsvaga champion next man dog I am the next man dini next man vondipa token of appreciation kunge next man dear dog apie bad ndakuda kumbonyora tsamba saka dear god ndadawa kumbonyora tsamba saka dear god well listen kuneva da kuita dog kuneva kuisa magokora vachiti dzondora zvisina kana tough luck hanzi ndo bora ku radio vasaboteja bad bora idira walawe yeah man Daddy got to kapita. Yeah man. But you know right now every youth now think him bad. And every youth now thinks I'm the next man, you know. Yeah, man. But there's only one next man. Yeah, man. I am the closest thing to the king, you know. Yeah, listen Auntie, one munu wesa da kuyita next don dada flames up madisa kaflada adie dog takarova majada vanoti life is a bitch so we fuck harder amuma streets for kutsvaga champion next man dog I am the next man dini next man mondipa token of appreciation kunge next man dear dog abie bad nakuda kumbonyora tsamba saka dear god nakuda kumbonyora tsamba saka dear god ndovimba muchandipa reply kuneva kuisa magokora vachiti dzondora zvisina kana tough luck hanzi ndobhora kuredio vasaboteja but no hora mastreets anomira neni kunge pilaso ndipo pandakamira pamukaka krimora handichatenda family munhu wese ada kuita next man musanditengera kokora muchiteya uchiwa ndamora cause handichatsvaga zvekudaro musazontsvaga zvekudaro mungatotitengesa nehag china asi kundihaga zvekudaro asi takutamba zvekubharo akundimanikidza inde ndiri pagostopa muchakwidza inde ndiri pagostopa muchadzidza inde ndiri pagostopa tinakidza pitbull rakajamuka mariratidza matrue colors konde ndichibluma sematrue flowers handichada kulinga nemafull cowards vanoti vari kumberi saka who falas kwete inin mayas are you the next man I'm the next man are you the next I am the next man are you the next man are you the next man I'm the next man I'm the dog next don dada and Jordana Bombo glads right guys mawana handika guys kabida akagumbuka big man pawangaona tarendera wanga asina kunyenya pazveshiwa wanga waona kuti apa mawana I think this interview kana uri kuiona uchabelieve why wingi D angatora this youth the youth bad saka apa kapa ngetimende timomudzi kuti aiwa no timomise pareading ririko mazuva ano timbunzi kuti anoriita osei right big up Tero Kola ima shots aidzadze hondo guys that's hondo takudedza pfuti apa Kola ima shots well tora ima notes papinda got tsvaga ima jaji fura ima pots bata ima pitbull kola ima shots well ndavachemedza unge straw matags achiblinga unge 4 mandandi yachiringa unge co vati vakuda mall ndavaratidza semilevi neistigate mall yeah pitbull you know Kola ima shots we say what we are calling the blood class shots them no yeah, man. They will start no Kola ima shots well tora ima notes papinda got tsvaga ima jaji fura ima pots bata ima pitbull kola ima shots well
ndova chemedza unge straw madhags achiblinga unge 4 mandandi yachiringa unge co vati vakuda mall ndavaratidza semilevi neeastgate mall amama vakandidistentol hamunhu wechirume haangasuke nekuita machol saka ndomuka kota patfall ndopinda muchiraundi ndotanga kutsvaga yemuriwo nekuti mumastreets munewo vanoda timuke tiri padhaza takarara mflow asaka zvakadzakwaita no satani no ukaona mwari woti bo dag torai manots papinda kot tsvagai majaji vhurai mapots batai mapitbull kolai mashots dag demona listen kolai mashots. Can we call the shots right now? What we say? One more time. Kolai mashots. Okay. Dag ndandingolo donge winda kuloda highest ndasiya ma streets are quiet mangoma ndapinza variet matsaka chichinja unge diet attack kunge Bayern ndandidza zadza magigs unge Ryan amayedza bhutsu dzeVayeni mabatwa makunyara apa kapena kusinga unge Chris Martin handitoda this pattern magama ndikanda bin Laden ndavanda dzoka nemagreen garden torai manots torai mapots yeah, man. Mawanaya, right? One pitbull. Abata mupinda abate munzu apa kuti munoparwa seya. Yeah. Songoda zwane ngwashida. You don't know. Abakuru venyika vati vanoda undona ihayiraki saka panoda kupoda vanondidhisa vese panoda kusoda kana muchida neni ndendichitoda ndati kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichitoda kana muchida ndendichitoda. Yeah. Pitbull, you know. Dago avakuru venyika vati vanoda undona ihayiraki saka panoda kupoda vanondidhisa vese panoda kusoda kana muchida neni ndendichitoda ndati kana muchida neni ndendichitoda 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 kana muchida neni ndendichitoda. Listen now ndenge ndichitoda kunge mutodi kuenzanisa mabraids nemagodi kunzakana maslay queen avambodi makukopera smart rezvimdhori ivo inyanga dzemombe ndiri ivory saka matsaga ese want to rival me asi ndinenge chikoro havandigoni mwana wemuyera moyo bvunza maironi kana muchida neni ndichitoda kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichitoda andienda kamirirwa muteresi neboys ndendapindira ukanzwa paita noise vari kuzhamba nekuti yavana choice kutamba nemandandise matoys vakuru venyika vati vanoda undona ihayiraki saka panoda kupoda vanondidhisa vese panoda kusoda kana muchida neni ndendichitoda ndati kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichitoda kana muchida neni ndendichimboda naspaxi ndakumbomhanya freestyler ngoma takapeta mamaira kupinda zvamusina kujaira zvino ndapindira naspaxi aticheiwedzera mawatsi vari kudhisa hamusati mati ndinenge evhamosa ndati ona uyo wakanda komenti nezita rangu wakutsvaga kontenti nyaya yako haisi important taikata mukostoreji mumusoro mako waisa kamu staira redu redi fikamu madhags angu ari wamu vatipire kuti ndiremo spaxi yakarova mabhingo kunge mandingo skirira gringo kundikundaini handimbo ndinovabviriza maona kapena akatarisa pamaiki ndandidzichaenda pastrike kuekitafanika jim aiki pafacebook vokanda malaiki
ndapinda pa content skiriri important ndavapa overdosage ngoma dziri mu cold storage ndati ndichitoda mafreestyle mamaira majaira madaira ndichipinda ipapo madags them Bombo glad. yeah Bombo. Big Shun. yeah man respect But step danzo. Yeah, man. Right, I am ready to now. Yeah. But pana bandira. Ndine two maridima ndinawo latungo bose. yeah man Ndito rapinda zvedu munya. Okay. Takukura zvedu. But for now ngeti mbeteze ngeni bokuisi rhythm rani rangu inini rekuti wewe unongoitotanga kuti kutorinzwawo sacha kuplay hardcore. Sa rhythm guys ra produce na KQ, big up KQ. Ndiye producer andikukudzai zvamanje manje ndi producer yasi bo. Sa ana chiti rhythm changu ndigadzira kati mkuru chimboite kuti wakomana wamboite se wambofile timonzwe atravo. Saka ndo atakumboplay apa namba chatamotaka tamonzwa chi one kapita beat boy you know. KQ on the beat boy. Petball eno yayami atatonzwa zvatoita Watonzwa? zvatoita Sato. well kokwira nekudzika unge vana pasiso ndotarisa mudenga sendikuteya sisom vamwe votibatai baba vapa disco chipatani achimakika unge isco magetsi atacha unge toti francisco pakolabo ndotoda spice unge bisto vari kudhisa kabhindiriko madiko hamuchawina kana ndisisiko moyo wakangosvivaise mune kufesi patinorova hatina rivhesi ukavaona kuti kapena avati hesi patinorova hatina rivhesi vanogaya tiri padown dhaza apa tisu tiri pacrown plaza havana kudzidza manoun kana mapastitensi ukavaona vadzinge pagasa shumba godova nemafiya riri mpesi sparks yaburisa ndandidziri mpesi saka usavaona usavati hesi kuno ndini madhiridhi yandina mesi ende ndine hekishani kunge midho pandinopinda ndinokohwesa fanika figo uyo ndiyaniko kabhidha muchamumisa zvadiniko well ndinotize pasalari voti ane mushonga ndoti famasi ende haasi wekufananidza vemifananidzo endai kugalari ndapedza basa shamwari ndarova ndandi zvamwari andabva ndarova dhizeti ivo varova dhezeti kalahari spaksika ndavanhu muhari akada vanhu muhari ndoita mejiki hapura katapura ndine abatovhunza sari ndofamba matsaga unge kapeti chero vakamaka havana maketi ndine 6 mapanga nemacheti kunge pana gadhi aleti ndakatrenwa naputin mese munomuziva no names putin salibonani utini uya wayo ndobvirisa futini yeah, man. Right ndine rimwe rhythm produced by Tala Music guys iri rhythm ndakagadzirwa futi naTala wangoti ano DJ Sparks pamwe mchita baba vakomana ngawambopinda apa saka mdara masurprise atinaro vamwe vakambotinzwa zvavo pana vamwe artist but this one mad. Okay. Yo, Tala. Okay. Boy. Kupinda ndiri fit unge Honda ndiri mumam 6 ndine mboga mangoma ndikuspraya unge roga ndauya ndega kunge zindoga andiri rilu unge prosper andiri actor saka ndipei Oscar apa mayenzanisa Bugatti ne Costa apa mayenzanisa kambucha ne Monster apeti roster mad. Yo, Tala. You don't know. Well, Fendi Miklindago ndinenge ndakachena unge pito vari kupikisaridza ipito kupinda nekutacha unge isco pane vada kuzama unge take sure azvino takaita make sure yeso ididzira ikapena iruwa ukanzwa tichifona tenge taksuwa vana vanouya vega unge crash mari inouya yega unge church but this time yatidi zvemasketch hanzi mari inouya yega unge church one kapita yeah man ndozvinoita mari inouya yega vanouya vega nayo zvakaoma. You know what, dog? This one, you know. I want you to sing with me this one. Dog, copy.
mirai ndivastope avadi zvekushanda inyope madzibaba yakobe vakada kusaiza aya vanodyiwa samai jeremaya madzibaba yakobe vanorova nginya vakazvitinya votanga kuimba ginya madzibaba yakobe havana chipo irombe ishavire njuzu nhope madzibaba yakobe izai muchinjikwa mutatu makaringa kumabvezuva izai muchinjikwa mutatu makaringa kumabvezuva madzibaba madzidedhi I'm seeing something in the realm T Freddy ndaona pasi pachiita redhi ndabvunza mweya wati ndaona masiya bendi hamuna kubatika kuredhiyo takagarira tichiti muchatikwadza nenziyo mweya wati mukapona panakabhidha nekuda madhirezi muchafa needziyo inombo muchakanda kumadokero akati mubate kapena ndiye mero madzibaba yakobe from top from top this one ngwaziya madzibaba madzibaba yakobe Yotala. yakobe madzibaba yakobe mirai ndivastope havadi zvekushanda inyope yakobe vakada kusaisa aya vanodyiwa samai jeremaya madzibaba yakobe vanorova nginya vakazvitinya voramba kuimba ginya madzibaba yakobe havana chipo irombe ishavire njuzu nhope madzibaba yakobe izai muchinjikwa mutatu makaringa kumabvezuva madzibaba yakobe izai muchinjikwa mutatu makaringa kumabvezuva madzibaba yakobe madzibaba madzidedhi I'm seeing something in the realm T Freddy ndaona pasi pachiita redhi ndabvunza mweya wati ndaona masiya bendi hamuna kubatika kuredhiyo takagarira tichiti muchatikwadza nenziyo mweya wati mukabuda kunakabhidha nekuda madhirezi muchafa needziyo inombo muchakanda kumadokero akati mubate kapena ndiye mero siyai mangoma vhurai bhero achakutungamira maikero madzibaba yakope tenja pazvinu skelem dago madzibaba yakobe tenja pazvinu ndine huremo rakunge zituna ndorema kunge mochari kapena madhara unge mokari andiwinike izo unge lotari ende anditambe navo unge shamwari andovachengeta unge grosari kili pazvinu slotari adai mavaudza kapena anodiwa nemachechi unge fomari tenja pazvinu skelemu dago tenja pazvinu kecha mafeelings kunge goalkeeper vachikecha dedzai mastripa ndouraya patanira vakadzipa ndine utsinye kunge satani wavakadzinga woti uri nyoka ndoti ndiri cobra iwe uri tsuku kuviriye pamukobra wakadhakwa udzoke wasopa kwete baba harare ndini baba dhorobha chikingi chemangoma bvunzai zobha vamwe vonditi woriya kunge escoba iva vakariwa nepindoti jehovha vakazama kundisunga ngetani dzobha gara pachie mondipa krondago marai mandipa kondago ndini chikingi chemangoma muringi yandipinde ndauya ndiri new akunge brand new bima ndikubaka vamwe vada kunzima brand new king nema brand new streamer number 1 kunge goalkeeper vada kundibvisa pachigaro kunge pentrema stripper vamwe vanodyisa ndinonwisa sipa bombo One Kabita. Yeah, man. Pitbull. Yeah. Dag. Muna se mdara. Abo mdara. Muna se upenyu. Pana ngodai. Arisema weeks. Ama weeks tiriko taku manje. Magwele. Akwanatoya pana pataku. Makwandira. Kata pana apa. Mapa the biggest podcast. Teta swika. Yeah man guys, kana first time yako swika pana pasina subscribe, please do subscribe. Kuti support kweni ma latest support kweni zvinyowani zvinenge vichiitika muma streets umo bozi pana apa tinoenda zvo pana apa tarenda rakasiyana siyana. Pana apa ndo pamuchari uona pana apa richi appreciate kwa futi pana apa nemi futi pana apa masalad last time ndakamboposta chiti masalad jiji bandakazola tino tukumanya nevision. We left no one behind. 4 Jamani. Sasa skiri ngere ndengo techingoita se tichingoita tichita guys pana apa tichinakirwa zvedu. I believe kuti mageto youths ane chipo satinge tichingonakirwa tiri pana but nasi ndina One Kabita. Welcome my father. Yeah, respect my father. Long time. We're there.
Are we there at last, man? Yeah, We man. there at last. Why yeah. not see ndinatanga kumanager? They don't know that. So kuti pandakaposta nyeyo ndakareceive a lot of backlash ngati kumfesi wangu ari kuti asa kurwa nevanhu here mumastreet. No, anofunga kuti ndakangonyuka azive kuti zvinhu zvakawanda zvakaitika muindustry zvokuti takatocontribute but tiri mumaiziya saka vanhu pavanozona ndichita vanofunga ndiri mumera asi vanhu vanondiziya chaivo Yeah, man. vanoziya kuti Sparks ndi munhu webasa. Plus Maya, you did a lot to the industry, man. You have to pay back. Yeah, man, true. And as you the experience that you never have one. And we are here to stay, guys. Whether or not we are here to stay in the market to use it to masimudzira pana pa foot tichimapa platform tisingatarisa kuti ndiani ari kurira asikurira akapenge tinongotarisa tarenda chete samsora nhasi ndina kapita chichakaita tizonetsana vananoziva kuti wanga ukura musoro aina njanyatsoziva because by that time kana muchinda ndakura musoro ndokunotopa mhoso yacho imimi mismanagement because I was very young, man. I was really young. You were supposed to control me. I know zvakaitika pane nakapita guys man bukutsanangurira I think kapita kunanga ukangano but chakatika nje kuti kapita ndika munhu anga believe ne maninja andika so iye achibelieve futi maninja ati maninja and everything but inini ndichinzwa mangoma ndatanga kunzwa mad level for mashu mangoma mashu mad level ndo mangoma ndakatanga kunzwa yeah man anamba kumba like yeah, exactly ndo mangoma ndakatanga kunzwa anatanga kunzwa vanabata equation mfana ndio upi mfana akaipa kayo and equation mfana anobatika so guys mpakushanda kwataita isuzo ndika inini ndandiri manager wakabida muona ndaizviteni kabida ndiri manager wako ndika iwewe une ma-advice awaida kunzwa from maninja direct from the way yawanita naye zvinhu nemaitiro anoita zvinhu indaiti no maitiro anoita vanhu ava andika like maitiro anoita bozi ati awingi d undozoiona nemaresults kuti yakapenga but wakada kuicalculate icalculateki waiziya kuti akuita nezvechi yakazopinda neipi saka ndotimwe tu ati tikaida kuyanano saka patime yekuti bozi isu takatanga kushanda kugoreresa ndika ndazoti mufana kunga tichitei contract wanda contract amo ino zvaita wakaudzwa ikoko gwiro kunzano contract inoti kwasoso ndakati ndokuwara but anyway mfana wangu music boy I believe you kuti wakaipa respect yeah man I believe kuti wakaipa zvekutoti kana ndemangoma mina out this year vanofana kuona hora mfana wangu I respect man so music ukutreat sei music quite fair man fair I can say yeah it's fair yeah hapana zvamukuchema nazvo zvakawanda zvatiri kuchema because zvakawanda zviri kushota but we are still alive so we still have the chance and we still have the opportunity to grow so it's fair because we are still there. You understand? Because kana nichona mkano ukuthi I can be here but the biggest podcast in Zim I'm not on the lowest. Yeah man, you understand? Yeah, man, so it's like I don't have the things that you want me to have but it's quite fair because I still have the opportunity and they can still listen to me and they can still listen to music and I can still grow. Right. When I lose focus, we still have each other. When I lose focus. Now lose focus, not even one day. Yeah. Not even one day. Doctor Repato Banaba Shamsika. Alright, so my week's camera say Mpana, but it's not going to go to me my cup class. I was really teaching it. Yeah, if it's about some clashes and stuff, if it's meant for the culture, you know what? I don't have a problem with it. Okay. Because it's for the culture. We just want people to be entertained and stuff so I can be on the clash. But if you take it the other way, and then I now have a problem with it. Right. Other like another way. The other way is like we don't need to get things too personal, you understand? Like if I am coming at you, right? Then I should have my boundaries. You understand? Because this is not war. It's not like I want to kill you, I want you dead. I don't want to kill you. It's music. You understand? So I need to have boundaries. You open a podcast, and you know what comes with it. Yeah. You understand? You know the pain, you know the bad, you know the good that comes with it, right? It's like if you receive backlash, you can handle it because you know. Why is it? Exactly. You know you. But if that thing comes to your son, he cannot handle it. Yeah, man, true. Because he is not a podcaster, he knows nothing about this. Exactly. So any wars we do, we should keep it within ourselves. Because it's also to why is it? Could we indanza sungwa ne police pepe azumichikise
because andoziva kuti dhiri rangu inini ndo dhiri racho ndo kwazvinozoperera izvi ndosangana nazvo waiziva but mukadzi wahwindi akabatwa nepolisi angonoswera achirwara haazviziye saka polisi arifanira kusunga mukadzi wahwindi inofanira kusunga hwindi because iye panoita dhiri rake he knows what comes with it saka ngatichita mawozi edu isusu ngazvisaende kune vamwe vanhu ngazvisainvolve vanhu vasiri involved because zvinokanganisa vamwe vanhu iwe ukafamba uchinongedzwa kunzi uyo Sparks akapera you can handle it because you are in it, you know what comes with it. But zvikaitwa kana mwana wako kuchikoro anogona kutopedzera lose confidence. Zvikaitwa kana amai wako angononga asingatoone chipodcast chako right. Wozongonzwa kuti vari kutukwa. Yeah, pale pachibhaizika. Kana kuchechi onamatana vamwe sei. Aiwa mabombo class anengada kuyenza kutsvaga pano kubata but still isusu we don't give achi tarezva moda mu comment section man ndikumaona ma comments enyu mabombo class mabombo class ndikumaona ma comments enyu musamavona ndikumaverenga every comment nenchiona but kuzopindura manje ndinda kuda ku maintain aka level re biggest basi mwacho nangena 2 followers ndezopera simba at least influencer wanu anembiro eto achicomment kuti diwa pindure yeah but still mazvamene mchitaura pambacho ndichitodzorekawo nichita sendera sei era mai mchita muri kuita ine chita ndikuita mchita mukuita tosangana ti kumbere saka any project right but Super Cup Clash asana yadzogutsikana napo asana mbokona Cup Clash kabida why I was supposed to be clashing last year na Konangale. That was the deal and then that was still in the making but mkomana nobatika pakanzi ku radio and stuff mkomana nobatika nichichi saka ndakangoona kuti amaya akatya saka ndakatongoona kuti but maya I cannot be doing my career. I understand it's for the culture, of course, but I cannot be just clashing every time. Now I need to focus on myself a little bit, and then kana hondo dziuya hadzichada utsvagwa because hondo dzagara dzinotongouya muround chero uri kwadziri kana kuti husi ukudzida kana kuti husi kudzida dzinozongoita sei dzinongouya ende kana dzikauya dziri musical we are ready to defend ourselves man, we're ready. But nakona ngala ngapiwa give baby. Yeah, ndinonzi give boys kona ngala bachita chinhu wani ndakazotsamwa yani. Kwewe unoti ndakamanyire kutambira. Asingade keke ndiani. Kona ngala keke zvezvo. Raunodyo wakakula zvako wakachila zvako but this year for the culture pakanzi pana mwana clash and upe unofunga kuti fit ku challenge right now on the biggest podcast. You know what, anytime I say I am the closest to the king, it's not like I'm saying it kuti I'm just saying it because I'm trying to put my name up there. I'm saying that because I feel like that. Okay, I feel like that and I know that and I believe that. And I'm sure that I am the closest man to the king, you understand? If there is the biggest metaphor you could hear from the king, the second one would come from me. I am the closest. Kana wari kubweru inini ndiri kuHarare but vamwe vanozotera. Yeah, even though the gap between us is very big, but pa big wari papo inini ndiri pa close. So challenge on simatisi semunuma kuti unoamisa. There are people that I cannot challenge because they are the big, like they started the thing, like they are the inspiration, like they are the people we grew up seeing, you understand? They should not be mentioned. What is it? When we're talking about Freeman. Yeah man, you talk about Winky D, the biggest man, you talk about Freeman, you even talk about Japreza, we talk about Dadza D, Gaspi Warrior, yeah man, Killer T, Sekalas, you understand? Even though Sekalas Tagambo Hakana, but that's the level I'm talking about. Sekalas. But my big data guy. Exactly. Sekalas, you see, for hour, and then there is this next generation. In the next generation, man, any boy I want try violate, get down straight. Four.
afana unganzoni nakabhida but munomile na baba ngende. I know, man, I wouldn't like that. When I see him do him thing, man, him growing, man, he's my youth. You know, Ulengende, I wasn't close to him though, but I was with a close eye. Okay. Seeing them grow. You know, Junior Spraga, Ulengende, Madedido, they are like my young brothers, those ones. And the biggest joy is seeing them prosper. You don't know what but my first birthday basha a Junior Spraga. Maybe you won't tell you that. Ndinde to end up no yimbe go kunchifarisa. And you would always know what my and the blazer. Even though we are not in the closed books, like maybe we don't contact each other or chichi pepe, but it's got to sangana, but it got to sangana background and to my mfano wangu. That's why I said I need to focus on my career more because pandaka aveni one and panda business. For me to be competing with the new school it's like disrespecting myself. I should be respecting the youth because they are the future and they are doing very well and I'm happy for them, man. Yeah, plus shona ino to guru peta muskwe. Kuti vadiki wete say wakuchke. Vadiki wakazuyo iwo. Then I don't have an option. I don't have an option, man, you're dead. But for now, I respect them very much and I'm very happy. And you know what, in the industry, you see now. You see now. And we should be very much grateful for them. Do you know what? There are people who don't like the Wayana, Ulengende, and Spraga, and Nachia. But do you know that I am the one who only enjoy that? Why? Because I never wanted them to fight by the time it's better they fight for the bread now. For right now it's paying, you see. Right, no zotika futhi panyadza mangoma idzi kuna mabombo clara tingasinganzwisise futhi ka zvatinchita kuita zvakafanira papa as much as disrespect Junior Spraga but zvaita zvototombenefita of course zvotombenefita iyo boss danzo aizone danzo ngepono aisiro menzi ka danzo. Yeah man saka imimi those are not waiter. Not everybody is going to like you but inini yangu I would always respect that youth, man, because I've seen him grow, man. You know, it's very good, man, seeing somebody grow. Fana chukura, but ending up making it now, buying a Benz, and then man, I still have a chance to buy a Benz, man. Mfana wangu, a Benz. I can still do this, man. Saka inini yangu, I have enough respect for him. Whether Chiroka said artist and do anything cannot cheap, but I have enough respect for him, especially him and Madedido. These two Nemfanans fella youth, yeah. Andizvo kabita muta nyaya yakanaka singaiti but nyaya ingoripo chete ndeyekuti Ulengende is now bigger than Junior Spraga. Vafana vese vari bo vadzosa danzo but nyaya ingoripo ndeye hierarchy chete kungoti ari pamberi ndiani ari kuteera ndiani achizotera ndiani chete but otherwise wese makings palevel rawo but nyaya yekuti ndeyekuti tina king one then nemavices ake like number one nemavices. What's your definition for king? For king? Yeah. More hits. You're king, you got just hard work. Yeah. Maizia. Yeah. But for me, a real king, yeah, you need to have hits and you need to be an example as well. You understand? To the people. You need to be an inspiration to the people. So for you being king, it's not about one thing. You need to be smart as well. You understand? You cannot be a king if you cannot be an example to the next youth. You understand? No matter how good you are, dog. That is why you see a lion is a king, but a lion is not the best fighter. Why is a lion a king? Msango mninzo. Nyaya dzemaexample dziri subjective because mumwe anongochiona segood example mumwe mwe anenge achiona ngebombo of course, but I'm saying mumwe anongochiona kunge ndiye ari kuita chaizvo mumwe anongochiona unge adhakwa but isusu pastyling pattern yedanzo he's the king now. But why even the styling pattern utasayana vibes cartel Jamaica and everything ngende ndojejeyo they are both kings and I would say they are both kings ndizvo zvokani ndodaro but we're not number one ndiye unoda number one ndiye ari mahits akawanda because nyaya iripo ndeyekuimba
saka anoimba zvinodiwa vanhu vakawanda zvichionekwa vanhu vakawanda ndiye king. Anyway, tichibva panyaya iyi mudhara, any album mavideos zvakamira sei amana? Hapana here album atukwana utasisa this year? This year we are going to be working on an album, but richava late because we are not really financially stable right now. So since saka maybe kunana October we are going to be releasing an album, and then pane an EP that can release back then runonzi Chief Seke. We are going to be putting some videos there. So yeah, I can see those are the projects that are there right now. Na plus arina zitaka. Arina zitaka kabuda. Yeah. Okay, no more projects are able. But I think ingode advice uzvangu semunhu anenge achistart in industry. Ndona nge kuburitsa kutanga August kusvika muna December imomo. Possible for artist anenge asiri mutrends like nguva iyoyo. Why nchidaro? Because you find kuti artist akawanda mino zvinoitika muZimbabwe so. Artist akawanda anenge period katanga kukanda maalbum so. Yotondoti yo jura this week Wola chikanda, the following month Nisha ari kukanda, the following month yacho Natu ari kukanda, Chapresa ari kukanda, Wingidi ari kukanda, Freeman ari kukanda, Baba ari kukanda, and Muriza ari kukanda. Wana period yo I chimbo stada makore sapfura kuveba baba. Saka zviri nani kandika kubudisa album na February. Kana muna I understand. Pa period yo inotera. Mukuona kwangu ameno kana muri mstado say. No, I understand you very much. But it's kuti susu ipapo anditi. Kuti futi ungobudisa album racho futi muna February macho. Usina momentum is a waste. No, you can saka tikuti pa exactly. Saka tikuti wewe kana chida kuti album anditi. The first thing you try to create a little momentum. Why is it? But no ninge Winkidi kuti he doesn't need any momentum man. Chero akakanda nas izvi. Tongorinzwa. Sini rinongota sei? Tongotere. Exactly rinongosvika and then kuita isusu anakapita. Ndofana ndo yakasparks kuno kutaura mana ndine EP. Usombokandwa sombotaura ndokanda apo zotaura. Kana yeye Winkidi wacha anafana kuya futi. Boss Vibes Cartel jaje anoenda kuma podcast. But he's bigger than this man. Ani? Winkidi. But Vibes Cartel is bigger than Winkidi. But anoenda podcast. But Vibes Cartel is not Winkidi. Exactly. But Vibes Cartel is bigger. Utanye bigger ka. Exactly. But bigger ndo patanga kucorrecta chete panyanze ubigger pana chekuita ne podcast up. I choice. Chete ya anongoita ngoti ano ina angwandi ando decide ngosangobaya live. But he then does. Mu artist over decide ubaya live. But he does go to interviews and podcasts. But he just doesn't go frequent. It's not just frequent. It's not just frequent. You want him to be there frequent. Ndotomunda Yes, kuda kuita frequent. Kuda frequent. Frequent atimude frequent is. So are you saying to tikatoka interview yakati one? Atowana. Ndangokoreka pa wangu wataure kuti is bigger than what no, he's not bigger than izvo. Because very bigger than Winkidi. They respect my interviews. They respect my podcasters. They respect vanoenda kuma podcast. And I think but it's for the culture, for industry. Why is it? But zvinoitwa for the industry. Kwete kuti chiyaizia. Zvingoti mu industry yese mune ma podcasters, mune ma journalists, mune ma DJs, mune ma producers, mune chi wabana mezajo. Satinongoshanda. You know what? I don't want to talk much about Winkidi because I'm a fan. But what I will say is this. I think I'm a fan. Aneta zvine time yake. Is true. Nenguva yake. Nezvada kuita. Saka zvinhu zvese zvatinoti aite isusu. At the end of the day, you might see kuti zvese zvatirikutaura isusu. It's a lie. Why? Because it's Winkidi ainde live. Why that it's a lie? Because tikati isusu Winkidi aite makolabo anditi. Winkidi ainde live. Mira, just short. Tikati Winkidi aite makolabo nevamwe anditi. If we go on the internet right now, tokuna kuna makolabo Winkidi anosvika 20. Saka I point yo yato point blank. Tikati Winkidi aite ma interviews anditi. Ukaenda nasi zvo pa YouTube. Asata mboto Winkidi aite ma interviews. Topata mawana. Isata mboda nangocorrecta pa wangu chingota kuti everyone na market even Winkidi panoburisa ndopanda kuna na KVG ndopanda se ana nangocorrecta kuti Winkidi need ma interview ndati pa kuti style ipi. Ndopa munokorerwa zvikusvika level siriro ipapo. Rekutadza kunzwisisa zvinhu zvekuti zvinofanira zvakangoita industry. Maona mukabida. Ndopanda problem babu. That's according to you, not him. Industry kukorerwa. Zvinofanira zvichitwa muindustry andika ngazvitwe zvimaitira zvinoita. Ndonyaya inonetsa nevanhu kuti nyaya kuti tine zvinhu zvatofana kuita muindustry for the sake industry kuti zvibenefite vamwe vafana andika. But just suppose that zviite just kuti kukorerwa nevamwe vanhu. Ma artist ngaende kuredeem. Ma artist but okay, Sparks, all right. Okay. Let me. But you know, most people don't do things for them to benefit other people. People just do things that they benefit themselves, but they act like
they want others to benefit, but Exactly. Ndizvo but zvine chokwadi, zviripo. exactly, but Ona, kana chokwadi inini- ndechekuti you are alone mani kudzi in this zvinoitika. buckle, man. Yeah, iyo inotambika but pane zvimwe zvinhu kabhidha atuone meditation yangu kabhidha about music yedu munomu. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kuitwa muindustry Exactly. zvatisiri kuita nenyaya yekukorerwa kana nenyaya yekuita sei kana newe yatozvita nayo, but pane zvinhu zvinofanira kutoitwa muindustry yekuti ndowe yekuita naye zvinhu then vanozoitawo mapersonal strategies avo kumadhira avo waiziya but chinhu chinorwadza ndechekuti vanhu vanopushiswa movement chinzi chinhu chedu zimdanzo to the world tisati tichiti zimdanzo to the world tichiita chinhu chevanhu kana chinhu chibenefita chinhu chemageto youths ngachibenefite mageto youths ese zvakafanira zvina ndi ku city sports uku uona tinoita cup clash every day every year toita cup clash yemadjs andika but unongoona madharaiva achingoridza chete hauoni new dj anoridza hauoni new mc anoridza kuna vafana hobo vari kugadzira mane masaundi vafana vapiwe mukana vafana vakana vachiridza vanoedza kubva na4 kusvika na8 panguva yekuti munhu wese takuya kumangoma vafana vanhu anovaona tingoona wani munhu pastage. That's not it. That's true. But who is to blame? No, munhu nemunhu ngaachizvinyarire kuti ndanyanya kugara apa ndanyanya kudewo ngenimbodayowo ndombosiyawo izvi uyo omboitawo ndo zvakudiwa apa. It's like power mdara anditi hakuna munhu anobvuma kusiya power chero ndikatopuwa ice cream mdara we respect Etherton but tingoona Etherton chete the whole night tingoona Etherton chete for what bro? But who is to blame? Because ndikuti inini mchama anditi inini anditi if the promoter want to book me anditi chero sikandane 80 ndoenda kunotora mari because ndo zvinoraramisa mhuri yangu anditi saka iwewe you don't blame me for being booked every day. No, unotoona my system saka system iyoyo no mali kugadziriswa because tokonopedzisira isusuka takuto blame vanhu vasina mhosva. No, inzwe my father tinoenda kumangoma aya anobudisa chikatalogu amerika chiprogramu totoziva kuti nguva yakati ndonguva yakati Charlie Black achapinda nguva yakati Sekalas achapinda andika nguva yakati MC Ninga achapinda tochiona chinhu andika totononoka kuuya tozoti anguva ikai pamwe ndonguva imba chaimba naNinga ati wafarire ikatizonoona naNinga ndika osvika ikoko kwandika uyu anenge angoripo pastage ubva ngoma richitanga kusvika ripere for what bro? But artist ariko hobo bro, ma MC ariko hobo bro, ma DJ ariko hobo bro, ada kusimuka bro. Exactly. Ndozo ndikutaura kuti panofanira kunge paine vanhu vanoronga anditi vanogadzira function anditi vanokwanisa kunge vaine simba rekudza kabhidha kuti kabhidha wapedza kuimba chiburuka ipapo Sparks wapedza kuita basa rani rako chiita sei chiburuka ipapo because iwewe Sparks ukashaya munhu iyeye obviously hautodi kuburuka ucharamba uchingoita izvozvo saka pamwe pacho tokona kupa blame iyoyo but titori system yakatodhakwa yekuti ndapagadzirwa system yekuti we should be mixing anditi the old and the new ende munhu wese achiwana an equal chance chichienderana nemashandiro akuita sei organize and centralize exactly chichienderana nemashandiro akuita sei ari kuita we have like ana MC Adama wafana vaiva na MC Adama tena DJ Luster the youth is mad DJ Luster nema DJ saya munhu wese anofana kuwana mukana wake andizo saka vanhu vanonga vachiorganize diri munhu anosiya munhu achiita chata ndiye atoo problem. Organize and centralize guys because the dance rakatobva kudhara kubva pataitoimba City Sports taimboimba nguva dzedu totoburuka toita sei toenda kumba saka panoda vamwe vanhu vane power rekucontrola chinhu because inini handikunyebere baba mukatondikwidza pepe mukatadza kundiburutsa ndokunoimba kusvika mangwana because inini ndoda kuimba because inini ndiri kuda mari saka they need to be somebody pavanhu vane power but ndikuti inini handisi kuramba kuti huya kabhidha uya but inini nichisvikaona 10 o'clock ndokuona kabhidha ari pastage ndoboti 11 12 1 3 kabhidha ari pastage pakuda munhu anomuburutsa anomudzwa kuti mjama renyu basa maita because anga basa rinopuhwa maslots here hamuna anenge ane basa rake Sparks iwo nda kushow iyoyo handiti angatoziva kuti kuridza 30 minutes handizvo saka 30 minutes dzedu dzikapera isu handiti dzatauya kuzoridza isu handiti tikatauramba tiri pastage isusu panofanira kunge paine vanhu nepower kare kuti ona inini ndiri kuti inini handisi kuti hangu vafana vese ngawapiwe mukana andika but ndiri kuti isusu ngatione vafana toziva kuti ngatiti for example like izvezvi tozati kuna Freeman kuna Wingy D kuna Killer T andika but izvezvi tikuzati kuwafana vafana kuuya kuna Hulingende kuna Junior Spraga kuna Ninga andika asi vafana kuimba wakawanda but pane vamwe vafana kutomboonekawo muindustry kuti at least variko manje vakaenda kuengu yema MC nema DJs pane nguva inotozikana kunzi inguva yaFantan inguva yaTemboman inguva yaEtherton ukunzwa but vanhu vatane makore tichingovaziya kubva kuma Red Fox kumachiva chingorowa mangoma vanogona tinovada singaite vari very talented but kuti kuma MC hatinofanira kusimuka
andika zvokuti nezuro muswa chati break yani tafana kuona kuti tina madhareda aya tozoti no aya toapa mari aya toabhadharira mari madhara aya andika but tinofana kuti kusimuka kuti nyangwe mahara alright tinogona kuwaonera alright watinongotrastawo alright wafana wakawo next generation this topic ya tokonozika mangwana but for me yangu is I just have to say this point, maybe this will be the last. Do you know, Chris Parks, there are things that we are given, right? And there are things that we need to take. You understand? Imadhara ya kutamire papo kasutarisa pamwe maybe vanotopuwa mukana vakatora mukana. That is why you see the Malungende movement is hard to stop. Why? They don't receive, they take. You understand? Yeah, man. They don't receive, they take. Because inini mdara ndukunyebere. Chero ndikataona kuti amfana wangu afana wangu ana ulengendo waya wada kuridzora apa ndiri pase ina ndodi kuburuka mdara. Saka they need to be somebody anokwanisa kunibvisa ipapo kuti pauye and iwo vakaita soft you are always going to be cry babies but you are never gonna see no change. Saka we are going to be crying every time on the podcast on the chi but tikaenda pa system background we are going to see the same things. Saka wana zvinizvi kuti system ichinja nditi ivo vacho vari kuti isu atikupuwa mukana nditi ndava showe pama program acho vochiratidza zvishoko kuti mukana atikupiwa vanenge varipo chingotendera tendero variko but hawane mukana bro vanofana kunatsoratidza it have to be shown kuti mukana zvisho atikupiwa ukaenda bozoza pa kusiti sports kwakanyakira chino nomangoma tine mamwe mangoma mndara yekuti tainonzi ende munemba 2 masonga wovosvika pepe unzwere wovoimba 1 wovoimba 2 hausoda kuti uimbe but time yaone kuti buruka bozo vane simba racho chaunga chinogona kuramba chaizvo kuti yimi sei saka ndoonawo inenge ingoripo chete yekuti kuchinja system is not easy. Saka we need to have vanhu kuti because you're gonna being bold sometimes it's not being bad. That is why you see no respect and amfana Jonas Praga no respect and Malungende movement and stuff because they are bold doesn't mean they are bad. Because zvimwe zvachona umbo upiwe mukana nani ko anokusira ice cream kuti nini ice cream ndandanita nekunanza inanzi kuti sira yemunhu ndikuti nini andika kabida ndikuti nini Freeman and to take example ya Freeman Freeman the artist watinoda anogona man anditika tinomufarira zisingaite tinomuti ndiri willing kubhadhira ine amount yemari kuti ndipinde mushow ya Freeman it's fine but inini kundizozamba ndongona Freeman kubva na 9 kusvika na 4 bro yeah of course guys saka it's a system ilotoita sei iloti gadziriswa bada uchinjwe papa amene ndane simba rekuchinja ndiani chinja ikoko but maorganizer mapromoter please organize and centralize ndamchiita kuti vanhu vaita se vanhu vanakirwe utione new blood ndati wapedza patongoti organizer na promoter wapedza because if I am the organizer and you are the promoter if you paid me to do 1 hour it means I'm going to do 1 hour saka unesimba chete kutonzinga mbwa mako ukatononda pfurira no panongoda kuti apa manje mangoma akungoda kuti angonyare chete pakuda nyadzi kuti ngapinde nguva yako bva rova atenda kana kumba alright vana vasi kuzonyara sorry zvinyu pari pachibhaisi anyway mdara nganyare sadza mwana wangu ofane nzara nondikunyara unoisipaki zvete iyoyo nyara mari aiwa ini ndikuti kuona chii vanhu vanogona kawa vandikuti ane zvavo vanenge vatoneta sparks barada kuramba vachihadhira ndoti kuti kuhadhira kwaiko yamana kana mapedza uchizororai vafanira vambopindewo chimbowaonewo awa maorganizers ndangogadzirisa in that's what I can say maorganizers ngayo ndangogadzirisa chete pangoti womutemo kuti wakomena panoya sekalasi wakomena panoya sekalasi ndapona sekalasi akauya mudhara order kana ichika pa stage ndingada kuti big man kanodiweko kaka exactly kana ya time yangu inini kana ya time yangu anditi vamwe vese ibvai saka anasekalazi vanozigona because avauye kupodcast kuzoti vana hamusikuburuka pastage akomana vanongouya kudhanzi nevakomana otongoti iwe uri banditi here hausi buda pasi iwe uri uyu here hausi demo that's how it's done zvoda kuti vane simba but ndikuti munhu akauya panguva yake akadaro munhu akauya nguva yake opiwa stage yake oita zvaanoita 2 hours dzake obvarwa pasi wamwe zobva wadzika wese poiwo vamwe netimu yake oita zvavanoita odzika saka vafanira vakauya vari kukomplaina mapodcast wayo ndavati musi wavanopiwa basa achinzi 30 minutes dzako achisvika pepe ndaasvika adzinge munhu wese simba racho anaro vari kudei
manje unotunwadzingira podcast kana waikoko wakoma mahagi saka apana kwati kuenda change the one ndezvekushaya anyway mfana wangu saka pa tawira kuti mangoma ari kubuda and we are ready nini amenga paine zvimwe zvoda kudzouma fans vangu but ndafara mfana wangu sanga newe uri happen strong uchiruwa mandani ndizvo ngochita wazongobalanzirawo nedzimwe nyaya dzine newe because tichitara dance obviously tosungupfura nepamwe pacho yawa hapana ndizvo but dance kurona bo couch emaridhim amana pinda emaridhim itai zvinodiwa newangu mana maridhim waya muchita se makolabo nowapfanawo zvinhu zvienda kumberi. Yeah, true man. My rhythm a lot of when the rhythm coach is coming back and I'm happy, man. Boys momo mune power renyu riri momo machi ma cultures iwayo ema rhythm. Anyway mune Zimbabwe ndakabhidha panapa pa social media kabhidha vanokubata sei? Social media handle yangu yakanzi Kabida official Facebook. Same as TikTok ne Instagram it's Kabida official. Yeah, and for bookings and number. You just 0785 092968. 0785 092968. Kana uchido you want to collaborate with us, we need a lot batsirawo and stuff. You just contact there. Okay. Ndinobatike ba. Yeah. A nice one mdara. Ininda fara zingaiti kuti mchanga muri kusupporta rhythm culture, both rhythm culture ndo believe kuti ndo pangu pacho but kutazi particular skill baba. Do dance, ne. Yeah man. Rhythm culture kudiwa kuti muna mitese. Muchipita ne ma producer nyedi ndiyo musawanze vanhu. Vanhu ngoite vashoma pa rhythm. Atina time yekusiya tichinzwa ma rhythm zvenyu izvozvo. Itai kuti pangoite vanhu 7 10 kana wawandisa tinoteererawo nyangwe kudownload data racho tonoafford but kana 200 manje auzozivi mfana akaipa ndeupi especially zvikuti disadvantage wapfana boza auzoziye kuti mfana ndeupi saka unongosina mvura amborinzwa boss time unongosina sa Kabida thank you very much my brother for coming nekungoya kuzosimbisa panapa mfana wangu unomfana wangu from long time zvekutodaro pangu pacho kungoya titara nyaya waiziya zvakakosha izvozvo for industry tobata dzimwe ma areas kuti wangwani papo pachaona kana paine zvangwa chidhomoka chagadzirisa kana usoda zvigadzira chamba tichita se tichitaura saka zviri bongo pota muchimboyo kuma podcast amana muchimborowa mangoma muchimbotandira nesu mafans enyane ngachikusuwai boys I believe kuti pa page pango vashinji vacho asima fans ngatori mafans enyu saka munofana kugara muchita se batika yemani boys makatisa matukiro andoita nyazo kuti mafans evanhu ari panapa saka munofana kuti muchibatika guys tichita se tichirowa mangoma yemani our respect man batika guys ngatisupporte Zimdanzo to the world Zimdanzo to the people nandi nakabhidha panapa still atingazomuende asina vrambo rowa 1 for the road one for the road one for the bombo clad road yeah pana ndima lakwa ndinakidzira kaitwa na equation so I think ndo ndima ndaupull up pana yeah equation a bad producer that Version production baby yeah big day yeah man I just want your body dance a lot you know well win hey artist gets the best sell up a best DJs mano mono what's up on the next mano drink and smoke like bad mano go in the AP wagwano necklace booze and Jordano clocks to mutoka never mano yeah man artist gets the best mano yeah man 4 we don't know this one a killing machine you don't know tell them this dago handora ya bunge king kong karapasi umbuterera relax and sit down tosi ya mukuyu kunge biutong biri kutaburure mangoma kunge Kingston dago real bad man come and kill it vativa kuda kufila saka come and feel it towa manyisa ne bad man bullet wano buda chitororo when the bad man rule it owatambisa kongonya madam saka kuira forogonya mataka kametwa ngijona majiza ipakona saka deza imamonya owatambisa kongonya madam saka kuira forogonya mataka kametwa ngijona una listen me now right to isa mina macho inopedza mabhora unge Rosary patani Diamond check up Kimberly kunge aye ni Robin na Ribari yeah zaza napedza mabhora kunge Rosary pesa muna mato nopedza mabhora kunge Rosary yeah man bombo clat one more time production baby
Yeah. A biggest prayer before we leave yard, you know. Yeah, man. Tell them this. Isa mina mato inopedza mabhora unge rosary patani diamond cheka pakimbali kunge ayeni robeni naribari irobari aungokwire pamaescalator sandini joina city ukuda agwero joina city hanzi makuwanza chicelebrity patani iauto honda fiti neniya vature mafemo hold a breath I've been bad from day one wonzwa feti sonzi tipemo ndobva ndatino ikawanda ndotsvuka yamo feti when I get a call kogeti ndopinda machena kogeti vobhavati apa magaya ndobva ndati no magaya profeti ndauya nemabha kunge baba zvemakondongolinga ana baba ngoma dzangu dzajambisa mabatman kuti ari baba pasina nguva tetachinja mafilosofi ndaona too much faces paketose maimoji but I don't give up abambo handisiloji handite zvemajungle izozobvunza george achimwene dhanzi zvakaendwa achimwene muri bwanje ndiri bwino muri bwanje tiri bwino muri bwino makuda kusaiza achimwene yeah right Kabita yeah man Kabita yeah are you versatile sokuti ndona ngokuisa rimwe ridhimu rasotambonzwawo vangomboipinda chero rimwewo ridhimu rekuti sire musambo wako wajaira? I think a little bit but a freestyle just play it Monzo. Guys pane ridhimu rakeku anongoripinde kakatangana master kg so kada tungonzo zvako ovambo kaimba unoti nokaita sechiro zvatongo wangoita freestyle man freestyle yeah a freestyle thing kari kama piano so pull it amsambo kanzo pull it it's a freestyle man it's a freestyle thing yeah it's everything I'm just thinking right now and move it yeah man Red Boleno yeah akaka piano kane musiyano vamwe vese dzavangano ndotedha kunge Cristiano bawaratanga mapati ndichapindira maskati zvimoko zvakachena unge vhati vari kudhisa hamusati mati handifuta neridhimu ndabva ndapinda musystem kabhena uyu mudzimu vatipe kuti ndichachimhanya papati takachena sevhati ndichachimhanya maskati hamusati mati ndichachipinda papati takachena sevhati ndichachimhanya umuvhati lesendesoi selekta uyopula ngoma iropula kune matsaga ari kupfuura vana vakachena kunge mvura apa dhanzi ndiri kubvura vamwe vati mashura kunge kanzuru ndokanzura kunge bhabhu ndobhabhura vana vakachena unge mvura unonyura vana vakachena unge mvura kunge Kabita guys ati mungona kuti Kabita akaipa saka Kabita apabirira but still kekuwa nemwe futi no confuse let me play it amene zvanongoita mwari vachitikomborera okay Keiko on the beat. Keku Keku pull it right guys barabara ndengoti mungone tarenda kuti bariripo ya bawa Keiko on the beat. Red Boleno ichi chinenge dobenya ngoma ndomenya ndauya nemwana menya mazino hasi yelo fanika Kenya ndapindira mukati saka vatipe kuti yamusati hamusati ndichapindira ndakarova mabingo ekwamandingo staira ndinenge gringo haikona ringo ndati ndakarova mabingo ekwamandingo staira ndinenge ringo handisi gringo ndichapata mabhiya skiri maiziya kwete zvenyuziya zvekupwanyira mbiya vatipe tichapinda ipapo nemalaga
staira riri bhadha ndapinda nemawaga ndabva ndafonera bhaga chapinda nelika staira ndobika kunge chaos mabika vanavo panika bombo clat with Dan. But anyway, guys, don't forget to subscribe, like, and share. And every stream, and I want to move on to Kapita. With that, we out. Signing out. Bye.